aiwa nhasi mufaro chaiwo makuerere tichiparura branch ritsva reold mutual funeral services ndambotaura paya ndikati ndiri kunzwa kufara because mashonaland west tarangarirwa ndiro branch rekutanga ravhurwa imo muno muprovince medu ende ndoziva kuti kune mibvunzo yakawanda kune vakawanda nezvavangada kunzwisisa saka pari zvino ndosaka tadeedza general manager weold mutual funeral services Mr. Jafet Nyamuchengwa kuti vange vachitipindura mibvunzo yese yatinayo. Mr. Nyamuchengwa pakadii zvenyu? Ndinofara makadiwo. Aiwa tinofara. Muri kunzwa sei nekuparurwa kwebranch retaimo muno mukaroi? Ndiri kunzwa kufara zvakanyanya especially nekuda kwekuti taitanga kutanga kuita branch rakadai muno muMashonaland Central muno mukaroi. Ichokwadi ichocho kufara nekupembera asi vakaona vanoda kuziva ende ndoziva kuti mibvunzo inowanzobvunzwa navanhu vakawanda kuti alright old mutual funeral services yauya mukaroi asi tingazive sei kuti vane here capacity yekuzohendla kana tinge tauya tavhura mapolisi nemi zvinozokwanisika here? Mota dzacho munadzo here? Pakaita ndufu dzakawanda muchakwanisa here kusevha nekwemaservices ese amanga muchivimbisa izvo zvatanga titaura tiri live parendio resuomo? Chokwadi chandingadepo kutaurira ndechekuti motikari dzatatenga muchinguva chiduku chatapinda mubhizinesi iyi dzakawanda dzakusvika kuzana. Makastoma edu ari kuwanda asi hasati awanda zvekudaro zvokuti tingashaya midziyo. Saka midziyo tichinayo nguva zhinji tine titori nemotikari dzakagara nevashandi vedu vanenge vakamirira kuita basa. Izvo zviri kuita kuti tikwanise kubatsira makastoma edu pavangouya ipapo taakutoita basa. Hatina nguva yekumira kana kuti tichiti pane zvashota. So zvikuru tisingatauri zvapo our preparedness also tiri prepared kuti tikangopira kuti taakuda zvimwe we leverage now pa homwe yatinomaneja ihomwe yakati kurei zvekuti vashoma vane homwe yakadaro yekuti zvikwanisiro kana zvakudiwa zvinongomuka zvapo. Chokwadi ichocho tinokutendai nekupindura pamaita ipopo Mr. Muchengwa. Ndoziva kuti zvapa mumwe munhu kutodzikamisa hana kuti zveshuwa old mutual funeral services ichakwanisa kunge ichiuya kumba kwedu kana kuchinge kwaita dambudziko rekuti arasikirwa nehama. Saka kuvhura kwebranch ritsva muno mukaroi zvakamira sei? Munonzwa mufaro wakadii? Titarisa kuti mune mabranch akawanda kuHarare, Bulawayo, Gweru, Chiredzi, Mutare asi iri ndiro rekutanga muno muMashuwest. Munonzwa sei nekuparurwa kwebranch ritsva rino? Ndinonzwa kufara nekuda kwechinhu chekuti tiri kurerutsirwa. Ndingade kuzivisa kuti takatanga kusevhisa vanhu vekuno kuMashuwest tichibva kuHarare tichiuya kuno. Saka kuvhurwa kwebranch kunoku kuchabatsira vagari vemuno, kuchabatsira zvakare neold mutual services. Basa redu ndere kumaneja mari dzevanhu, policy holder money. Nekuda kwaizvozvo hatidi kuti tingodzipfachura asi kana tauya munomu zvoreva kuti mafuta atanga tichipisa kubva kuHarare tichiuya kuzobatsira vanhu kunoku taakusevha nekuti taakungobatsira vanhu varimo munomu. Zvoreva kuti mari yevanhu yatikatrustwa nayo kuti tiimaneje iyayo haichapfachurwi nenzira dzekufamba mitunhu yakareba. Saka nekuda kwaizvozvo mapolicy holder vanobatsirika zvakare kuti mari yavo yagara iripo so that tikada kuwedzera midziyo mari inenge iripo. Ichokwadi ichocho chamataura because kana maitobva all the way from Harare now imagine tani redu branch muno muMashuwest kureva kuti even paconvenience chaiyo zvatowedzerwa handiti. Ngatitarisisewo kuti maservices api amuri kuoffer imo muno mukaroi muchiita cater for the whole province zvekuti akateerera kana kuti ari kuona ari kumba anotitaura kuti aiwa izvi neizvi zvechokwadi zvinowanikwa kuold mutual funeral services. Isusu tiri kupa maservice ese anopiwa pakuchengetedzwa kwemunhu kubvira kutorwa kwemunhu panzvimbo yashakira achiswa mumochwari, kuprepare kwebhodhi yake, kugadzirwa, kugezeswa, kubaya majekiseni ekuti munhu wedu agare nguva refu tinaye tichimbomuimbira nekumuchema. Tine makaskets atinopa kumakastoma edu emhando yepamusoro nemotikari dzedu sekuona kwamaita motikari dziri pano. Mota dzedu zhinji inyowani. Tine mapolisi mukambani medu yekuti mota yakuda kuchembera inotengeswa toita kuti tigare tine mota dzakanaka nguva dzese. Saka tiri kunzwa kufara zvakanyanya nekuuya kwataita. Ichokwadi ichocho rufu chinhu chinouya tisina kurongera nditi tisina kutarisira but kana wakarongeka neold mutual funeral services it means wane peace of mind zvechokwadi. Ipo pano ndina general manager weold mutual funeral services Mr. Jafet Nyamuchengwa ndo vatiri kutaura navo vachingotitsanangurira zvizere about this new branch ratavhura muno mukaroi. Asi munhu angada kuziva kuti old mutual funeral services yakambosiyana papi nedzimwe. What makes you
different imo muno mumarket mune mamwe maservice provider akawanda-wanda? Pachirungu vanoti the only difference that makes a difference where there's no difference is the service itself. Saka iti kuti mabatsiro atinoita vanhu tikaenda parufu pashayikwa munhu tinofamba navo pese tichivapa motikari dzedu kusvika munhu anochengetwa agofushirwa tiripo tozopararawo vanhu vaakuparara. Iyoyo service chinoita ngechinhu chidiki asi kana nematiri kufamba tikunzwa vanhu vachipupura kuti service yenyu munesu kusvika kwokupedzana. Ndosaka tichiti with you every step of the way. Saka chinhu ichocho ndo chatiri kunyanya kukoshesa kuti chinonzi service motikari tinoona kuve nadzo tese takafanana, vashandi toona kunge tinavo vakawanda tese asi maitiro atinoita zvinhu zvedu ane musiyano. Ichokwadi ichocho hanzi maitiro avo ane musiyano. Aminotongombozodayilawo here *227# kuti ngochinzwa zvizero ipapo, asi chamunoda kungoudzawo kune mhuri dziri muno muKarowe, kune mhuri dziri muno muMashwest tisati tapedza. Hongu zviripo zvandoda kuvaudza kuti kuuya kwedu muno hatina kungouya hongu nhasi tiri kuparidza tichitaura nyaya yekuti funeral services, asi funeral services yedu haiuye iri yega. Old Mutual tiri gurupu rakakura, tine Cabs Bank, zvoreva kuti vanhu vanobhenga neCabs kuya kuti tikada kubhadhara mari kwavari zvichaita nyore. Tinoshanda neOmari, vanhu vakada kubhadharwa mari yavo tinongoisa nemuOmari ipapo vanhu vanenge vane fleet yavo mota dzavo dzakawanda vanongodziinshuwawo neOld Mutual Insurance. Saka tiri kungofamba takadaro tiri gurupu rese, saka hatisi kutarisa zvefuneral service chete asi patiri munowana zvese. Saka hanzi zvese zviriko kuOld Mutual zvechokwadi. Chingopendera takuda kuziva adresi yacho muno muKarowe. Nemunoziva kuti Monday muchivhura maofisi kunoda kutomhanya kuti ayo ndoda kunzwa zvizere, ndoda kunge ndichivhura yangu polisi neOld Mutual Funeral Services. Ichokwadi. Maadresi edu inoti 225 Sharp Street muno muKarowe, asi maproducts edu haangowanikwe ipapo pa225 Sharp Street chete. Munokwanisa zvakare kuenda kuCabs, munokwanisa kutora maproducts edu kana kuenda online pafoni yako munhu ukangoti *227# inobva yatokuendesa kumainsurance products. Woenda ikoko unokwanisa kana kutotora police usaina up pafoni pako. Saka madistribution methods atinawo isewe. Convenience yecho yakanyanyisa zvechokwadi kuOld Mutual Funeral Service. Hanzi hauna need yekuti unge uchimhanya kubranchi riri muno muKarowe, even muChinhoika Cabs irimo, vari kuKadoma as well, Tegutu, province yese we have been covered. Hanzi kungoenda paCabs kana kungoita zviri nyore *227#. Ndambonzwa mwachitaura nezve my own mutual app zvakare. Yes, so ma-applications edu chinhu chimwe chete asi tine inoda network positive imwe inoshandisa USSD yekungoti even usina network. Saka my old mutual inoshanda uri paWhatsApp asi ukaita 227 kunyange usiri panetwork unokwanisa kuita zvese zvaunoda muOld Mutual, unokwanisa kuwana maproducts edu ese. Saka ndichada kunzwa vanokomplena kuti handisina data, handina WhatsApp, hanzi ukangoti *227# hazvina nidi ndikuva nemari mufoni mako wakutokwanisa kungoregistawo zvakare. Tiripo live nhasi iko muno muKarowe, branch ritsva richivhurwa handiti, asi sekutaura kwaita Mr. Nyamuchengo vataura kuti aiwa Old Mutual Funeral Services yagara itobatsira vanhu even vachibva kuHarare kuuya kuno, which means zvavava muno muprovince medu, zvavava muno muKarowe aiwa zvatorongeka zvakatovandudzwa even muno. Tichingopedzisa mashoko ekupedzera muda kusiyirawo kune vakateerera paradio nevari kutionawo izwewo pasocial media. Ndinotenda zvikuru. Mashoko andoda kungokusiyira ndeyekuti uyai tishande tese, isu tinoteerera zvido zvenyu kunyanya, hatite kuda kwedu, chedu kungokugaidhai chete tichita make sure kuti tafadza mhuri dzedu dzese, tafadza vanhu vose vanoda kushanda nesu. Saka nekuda kwazvo uyai patiri, svikai kwatiri even nepafoni panhamba dzatataura, kana kuti shedza isu tafarawo kuve pano zvinotipa mukana wokurejisa makosi wandataura, uyezve tinofarira kuinteracta nemacommunities. Kana taapadyo taakuinteracta nevanhu sezvatiri kuita nhasi ano mavambo. Ndinoda kuti idzi imviromviro chete, pane nhambo dzakawanda dzatichange tiinemi tiri accessible, tinowanika. Kana matida tinenge tiripo. Ichokwadi chaicho. Hanzi kana matida tinenge tiriko. Ndozvataurwa naMr. Nyamuchengo tichipendera. Ndiwo general manager kuOld Mutual Funeral Services. Saka aiwa vatora nguva yavo vakataura nesu. Handizoti pamusic munowanza kutamba dzipi dzacho. Isusu tiri vanhu vevanhu, dzinotambwa newe
totamba nedzinotambwa namukoma tinotamba navo. Saka tomboenda kapa dance floor Apa ini ndo pandakutenda. Ini ndakutenda pamike izvozvo. Uchanzwa ndakuita zvandinoita. Saka ndikuteera ivovo. Ndinotenda. Tinoonana ikoko. All right. Thank you.